Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iri kutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindi posterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma mukukura kwangu ndiri munhu uyoyo kuti ndakabatwa chibharo nevarume vakawanda. Unfortunately baba vangu chaivo ndo vakatotanga kundibata chibharo panguva yacho iyoyo pandainge ndisati ndatombonzwisisa kuti chii chinonzi kurara nemunhurume. I think kuti ndainge ndiri kuma 10 kana kuti kuma 11 years ndo pavakatanga kurara neni vachindimanikidzira ende zvainge zvichirwadza sei ende mama vangu pavarume vose ava vainge vachindibata chibharo ndinotoshayawo kutoziva kuti wai mama vasina kana kumbogara vakazviona because inini ndainge ndichingozvivanziridzawo because ndaiva mwana uya wekuti ndaitya plus ndine dambudziko rekutonyepa handikwanisi kutaura chokwadi like munhu akangondibvunza kuti are you okay handikwanisi kumuti no I am not okay ndinotosarudza kuti zvinenge zvitori nani kuti ndinge ndichitopretenda as if I am okay but deep down ndichitonzwa kutoti panapa ndiri kutoparara saka ndinodawo kukurudzirawo ngana amai vanenge vagere nevana vavo kuti constantly I think you need to keep on checking on your daughters kuona kuti vana vari safe here hazvinei nekuti unogara nemurume wako the biological father kana the stepfather zvakangokosha kuti munhu unge uchingogara uchingocheka vana vako because in my own case my own biological father ndo vakandibata chibharo but baba vakazoti vashaika mama pavakazowanikwa mama vangu vakabva vazoita rombo rakanaka because vakabva vazowanikwa nemurume uyo ainge aine rudo even right now for me to be where I am ndinoti kana ndikavatarisa stepfather vangu ndo vandinotoona kutoti he came into my life as if he was an guardian angel but already I was a child that had been destroyed. Zvekuti by the time pavakazopindawo mulife maamai vangu, I think kuti it was already too late. Ende kubva ipapo pandakabatwa chibharo, ndakabva ndamachua very fast. And I hope kuti vana amai kunzoko muchakwanisa kupa understanda kuti kana mukaona mwanasikana ava kunyanyisa kugona kunyepa. Zivai kuti mwana iyeye ane munhu obviously wa anenge ava kusangana naye pabonde because zvinoita sekunge zvinobva zvavhura mwana musikana njikere kuti anenge achingogara achingokaveridza mamistakes because ipapo baba pavakatanga kundibata chibharo from that age vachizonofa pandainge ndava kuma 13 years ndainge ndichiti kunyangwe ndikaita mistake even yekungopwanya kana water glass by mistake mama vaikwanisa kutoti vakazvinzwa vari ku bedroom kwavo kuti pane something chadona chikapwanyika I would make it very quickly the way that and I will clean up my mess very quickly ndobva ndatobuda panze ndobva ndatonorasa glass area then I would rather drop a pot kana kuti makapu aya esimbi mama vaizosara vozouya ku kitchen vobva vatoona kutoti inenge iri cup inenge yadona so I became someone that was highly skilled mukunyepa zvekuti kunyange kuchikoro ndaikwanisa kutoita musikanzwa but when it came time yekuti ndinenge ndobvunzwa nema teachers kuti ko apa what went wrong then ndaibva ndatouya an excuse I became someone that was a very good liar zvekuti pandakazotopfimbwa nevamwe baba vepa next door as young as I was ndine 13 years kudaro baba vaiva ndakadanana navo in secret kuzonosvika ndichizovaramba ndakatovaramba zvekutoti baba ivavo vakachema ende hakuna kana akambozviziva kutoti ndainge ndichitodanana navo baba ivavo pa next door so zvandaitoita ndaenda pamba pavo ndobva ndaita sekunge ndinenge ndavinga mwana wavo because vainge vaine mwana wavo mukomana but ainge achienda kune chimwe chikoro saka inini naye mukomana uyo we were at the same age saka ndaingosvika paya ndobva ndangoita homework naye kuda maybe about 10 minutes ndobva ndatooneka ndobva ndatoti ndava kutoenda saka baba ivavo vaikwanisa kungondimirira panze pavo pegate tobva tatotsvaka kwekuenda kana kutongopinda muzvima drainage muya tobva tatorara inini ndobva ndatomhanya kumba that is how much I was into dating vanhu vakuru kwandiri
ende ndakabva ndazotanga kunwa doro saka ndakati ndotanga kunwa doro kudaro ndaiwanzi kuti paya pandinenge ndadhakwa pandinenge ndozofamba maji ndichidzoka kumba ndopandaizosangana nevarume avo vainge vachindibata chibharo including dzimwe hama dzaamai dzaiti dzikatanga kugara pamba dzaibva dzazozviona kuti ha mwana uyu kauyu ana kana machikira but ndakazosvikawo pakuroorwa so ndaroorwa mukoma ndakabva ndazosangana nechallenge yekuti vatezvara vangu ivoko vane hunhu hwavo hwakasunama saka vatezvara vangu ndichangopindawo mumusha vakabva vazondisvitsa shoko vakandiudza kuti ivo vanondida zvara vangu pavakandisvitsa shoko ndakatombonzwa kuvada but I then resisted that age kuti ndinge ndichirara navo but mukomanashi kubva zvatikazouya kuno ku South Africa vatezvara vangu ava vanoita zvezvekundifonera havanditumidzire ma message vanoti kana vakandifonera vanobva vandibvunza kuti Murora uri kuitei ndobva ndavaudzawo kuti ndiri kuitei saka ma conversations acho awo atinozotanga kuita inini navatezvara vangu mamwe acho haaiti zvekuti tinozotosvika pakuto udzana zvimwe zvinhu zvekuti kana murume wangu akazvinzwa anokwanisa kufenta and what is strange about me is ndichitotaura navo kudaro ndinenge ndava kutonzwa kutoti dai vanga vari padhuze tatombonyatsokunzwanana masimba edu but pose pandinenge ndiri kumusha ndinova avoida sei but kana ndava kure navo ndinenge ndichingonzwa zvichingonditi taura navo taura navo saka mukomanashi ndauyawo pano padare renyu kuti ndinge ndichingobatsirikana kana kwino vanokwanisa kundibatsirawo kuti ndinge ndichichinjawo behavior yangu kuti nezvose izvo zvakaitwa zvandakaitwa nababa vangu kuti ndozvinokonzeresa here kuti ndinge ndichiva nebehavior yakadai yekuti andikwanisi kuzvidzora kusvika pakuda pakunosangana navatizvara vangu ndichange ndichizoteverawo mucomment section hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu we vanamai I hope kuti mapanzwa apo hanzi kana mukangoona vana venyu vasikana vava kufarira kungonyepa nyepa tumwe tunhema so toda kungokavhiridza zivai kuti there is something that is going on nemwana iyeye hanzi anenge ava kutoziva kukurara nevanhurume so you need to investigate hanzi inini kubva zvandakabatwa nababa vangu ndakabva ndazova munhu ainyepa zvekuti amai vangu havana kana kumbogara vakazvisiva kuti ndo zvainge zvichiitika kwandiri ngatitaurei naye ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section yei zvakangoma hazvo vedu we regedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndirokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu inini nemurume wangu tiri maelders kuchurch ini ndine makore 47 years ekuberekwa murume wanguwo iye ane makore 52 years ekuberekwa pose apa ndainge ndisingatozvizivi kuti murume wangu iye ane addiction yekutoona mavideos aya ebonde ini I thought kuti my husband was very clean because ini nemurume tose tinoshandisa maiPhone saka tinongoshandisa the same Apple ID saka zvose zvinoitika pafoni yake ndinenge ndichizviona but how I never got to find out kuti murume wangu atova an addict kuma videos awa ebonde and most of the times murume wangu aiti kana akaona vakadzi vaya vanenge vachitamba paInternet aibva atotanga kutoshoropodza achiti zvinhu izvi it is very demonic so mukomanashi ndakangotanga kungosuspectawo kuti ha murume wangu uyu what is going on kuti kukura because sikarudzi yavo yainge yoita ichineta ndikati zvimwe kuda maybe there is something that is wrong saka ndakabva ndaona kuti vane tuma patterns twavo twavainge vava kudevelop as in like sometimes vanongofarira kungozvifarira mubedroom zviya zvekuti inini pandinozoti ndikuda kupinda mubedroom munhu iyo anenge akatomira padhuze nedoor munhu obva atoti wait kuwait yei ndichida kupinda mubedroom mangu saka kapeteni ikako ndakabva ndakaona then the other thing ndezvekuti ndaikwanisa kuzongopepuka husiku ndobva ndatoona kutoti for a brief moment munhu anenge ari pafoni but foni iyoyo yobva yatongoiswa pazasi pepilo and also spending a very long time munhu ari mubathroom ndikati chiko chiri kumboitika kumurume wangu kuti maybe ane someone that he is dating so ndakabva ndazongova very interested ndokubva ndazotanga kuteverera his history his search
history andakatarisa kuma websites avo ndikabva ndaona kuti kuma websites there was this other particular website iyo inema videos evanhu vanenge vachiita bonde ya vaifarira steric kuteverera ende ndakabva ndangoti zvimwe kudawo munhurume anokwanisa kungoonawo mavideos iwayo but what was very interesting zvakazoita kuti baba ava ndinge ndichizovabata ndakati ndaenda kuTikTok kwavo ndobva ndakabva ndazviona kuti ha search history yacho ingori twerk Tanzania twerk Nigeria twerk Zimbabwe twerk South Africa twerk Africa twerk ha ingori twerk ndikati kwaiyo twerk imbori kwikiyei ndopa ndakabva ndazviona kuti mavideos evanhukadzi avo vanenge vachitambisa zvihuno zvavo ndokubva ndaona kuti murume kwangu TikTok yake yakangozara mavideos acho mazhinji acho avo avanenge vaona kuti anenge avafadza vanobva vazomasevha kumasaved videos so one day ndakabva ndazovataimira ndokubva ndazonyepedzera sekunge ndainge ndabatwa nehope ndakabva ndatotanga kutoridza ngonono and ivo vanoziva kuti ndikavati uyaitiwo nemovie ndinenge ndichida kutongoti tinge tichikasira kurara saka tikabva tazoisa zvedu rimwe movie recomedy ndokubva tatanga kuona movie riyariya pasina kana nguva ndakabva ndaita sekunge ndatobatwa nehope ndokubva vasara zvavo paya vachiona movie but I was feeling him kuti munhu uyu aipota achindidongorera just testing kuti was I fast asleep kana kuti ndainge ndisati ndanyanyisa kubatwa nehope pandakazoridza mangonono ndopandakabva ndazonzwa manje munhu achimuka pambedha zvinyoronyoro achifamba achienda kubathroom akati achibva kubathroom ndikabva ndaona kuti shasha yainge yakabata towel ndokubva yazodima TV kuitira kuti isanyanya kuita a bright light ndokubva yadzoka zvekare mumachira murume akabva azosimudza rimwe gumbo rimwe chete uko munhu ainge akaisa ma bluetooth ma earphones ake ndokubva azotanga kuona ma videos ake iwayo awo evakadzi vaya avo vanenge vachitambisa zvihuno zvavo so mukomana chindakamumirira murume kusvika ndava kunzwa kuti kwainge kwava nemovement iyo yainge yava kuitika mumagumbeze ndopa ndakabva ndazongovabata ruoko rwavo ndokubva ndatonzwa kutoti kunyangwe sabhuku vainge vakatosimba vakatosimuka ndikabva ndazoti ko muri kuitei ivo vakabva vavhunduka because ndakatovabata ndichitoridza ngonono ndokubva vazongoti very sorry my wife ndatongo kuti iwewe wanga wakarara saka ndabva ndangonzwawo feeling ndikabva ndangoti rekedzai ndinge ndichizvibatsira ndikati saka feeling yacho yabva papi yabva pamavideos here kana kuti pandiri murume ndokubva angotanga kungokaka naro saka ndakazongoramba ndongovatocha ndichingovabvunza kuti zvinhu izvi zvakatanga rini saka ivo vakanditi zvinhu izvi vakazvitangirira kubva ipapo patainge tichitori mukomana nemusikana ivo vanoti hanzi murume uyo wavainge vachishanda naye wavainge vachishare naye the same accommodation kubasa kwavo because tichiri kuzimu vainge vachishanda pamine saka kuhostel kwavaigara vainge vachishare two per room saka murume uyo hanzi vakazoona kuti aiva nemagazini ravo rainge riine mavideos evakadzi vanenge vakatorwa mapictures vakashama saka hanzi kubva ipapo ndopa vakabva vazotanga kuita interested nawo mavideos saka ivo vakati kubva ipapo ndopa vakabva vazotanga kuita that addiction then zvakabva zvazombomira saka pavakazongosanganawo nemavideos evakadzi ava vanotambisa zvihuno zvavo then it came back to him vakabva vazondiudza kuti dzimwe nguva vanozviitira vari kubasa voita zvinhu zvavo vari kubasa kana kuti vakaona kuti kubasa kunenge kuri too tight kana vaswera vachingoita meeting after meeting vanozoti kana vakadzoka kumba late paya vakaona kuti tose tinenge tatova mumba hanzi mumotikari imomo paya pandinenge ndapaka motikari mugarage ndisati ndabatidza malights emugarage ndinobva ndangoitiramo mugarage imomo ndakadhima light refone kuitira kuti kunyangwe ukazongokaruka wapinda mugarage hapana chaunoona ndinenge ndakatogara kubackseat vakabva vati most of the times paya pawaizongokaruka watongodzoka kubedroom ndichikuti wait ndakamira padhuze nedoor hanzi dzimwe nguva unenge watoputsa watondibata because vaiti ivo hanzi vaiwanzo kuzviita vari padhuze sanedoor vakatomirira kuti kana vakangonzwa kuti pane munhu avakuda kupinda vanobva vatobloka doo hanzi dzimwe nguva vanongopinda mutoilet votogara patoilet seat vachiita sekunge munhu ari kunzwa mudumbu izvo munhu anenge achitozvibatsira then dzimwe nguva vanoti
vanowanzo kunditaimira paya pandinenge ndarara vobva vatanga kuita zvinhu zvavo. Saka pandakanzwa vachindiudza zvose izvi, it really broke my heart. And inini ndiri munhu uya wekuti ndakajaira kuadvisa vamwe vanhu, but in this case I don't even know what to tell myself. Handina wandati ndamboudza nezvayo nyaya iyi, because ivo vakabva vati think of me, think of my position in church. Hazviite kuti unge uchinotsvaka maadvices kuchurch. Ndokusaka ndauyawo pano kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiadvisawo, munge muchindipawo maadvices. What am I supposed to do? Upenyu hwangu hwose ndiri munhu wekuti a lot of people used to come to me for advices, but now ndava kutotsvakawo maadvices wo paintanet kubvawo kune vedare renyu. Hey vedare, ndo message iyo yandaka tumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Anzi kuchechi tiri maelders, saka murume wangu iye ari kuchema achiti please please mukadzi wangu usamboenda zvako kuchechi uchinotsvaka maadvices. Think about me, think about me please. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Anzi ndajairawo kupa vanhu maadvices, but today I am asking for your advice. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So confession yangu yandinayo yakamira sekudai so. Ndiri mukadzi ane makore 28 years kuberekwa. Ini zvemujolo ndaneta nazvo mukoma. Ndakapindawo mufirst marriage, second marriage zvakangofanana. Ndiri munhu wekuti ndine munyama wekuhurirwa. Saka ndakazoti ndava kunoko kuSouth Africa kwainge kwagara kuine imwe cousin brother yangu, mwana wemunin'ina waamai vangu. So cousin brother yangu ndiye wandaiwanzo kufonera kubva zvandakauya muno muSouth Africa ndichingoti bhuti kunoko ndashungurudzwa, especially apo pandinenge ndichigara nemunhu wandinenge ndichigara naye. Saka mukoma takazongotanga kungofonerana zvazvekuti taikwanisa kuti patinenge tachaisa like mazuva andainge ndava single, ndaimufonera ndotomuudza kutoti ndatosvika pamba, kuzosvika achizonditi isa pa video call. Then ndaizoti paya pandinenge ndichiita mabasa emumba ndichitsvaira murumu mangu, ndakatomuisa pa video call. Saka ndaizotosvika pakutogeza munhu achitondiona naiyewo aizotiwo kana ndapedza kugeza obva azotanga kugeza. Saka ndakabva ndazonakidzwa naye, especially nesikarudzi yake, ndikabva ndangotomufarira cousin yangu. Saka ndauya pano kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti zvinoita here kuti macousins vange vachinyura murudo. Saka iye akanditi iwewe sezvo uchiti warwadziswa, neniwo ndarwadziswawo too many times. Saka kana tikadanana hapana patingambofa takarwadzisana nekuti tiri macousins. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti zvinoita here kuti macousins vange vachidanana, vange vachirara vose. Tingatoti kurara tose takatongorara tose, like iye zvake ari kwaari inini ndiri kwandiri, but tinototi each and every night paya patinenge tichinzwa kuda tinozviita pafoni, iye anenge ari pavideo call neniwo ndiri pavideo call tichingoita zvinhu zvedu tiripo pachat. Saka zvakangofanana kuti takatorara tose but not yet physically. Saka ndikukumbirawo kuti munge muchindiudzawo kuti ndoita go ahead here kana kuti what am I supposed to do. Uye kana ndikasaita go ahead yacho yamunenge mataura, what is the plan B? Ndinokumbirawo kuti kana manditi plan A haiiti, chindipaiwo plan B. Please help me out. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kana maona kuti plan A yangu haiiti, chindipai plan B. Noti kungoti plan A haiiti, hanzi ndikuda plan B yekuti kana ndikamuramba cousin, whom am I supposed to date? Hanzi ndarwadziwa ndaneta, ndakahurirwa nevarume vose vandakagara nawo. Saka ndaneta. Saka cousin wangu akanditi iwewe ndinokwanisa kukuda ende handimbofi ndakakurwadzisa nekuti pain yako ndinoiziva, and you are my cousin. Zvinoita here izvozvo kuti kazi nakazi vange vachidanana? Yo, zvakangoma hazvo vedu we.